akadzidzisa wiki kuti anakidze kuda gava anonakidza wiki anonakidza wiki atora vanhu 13,000 wiki anonakidza akapfeka hovhorosi wiki anonakidza afidura vanhu vese vaimuti akatakwa. Mdara pakazouya pakarohwa chimani history mdara chimani history ina mana ndikuita kuvaviwa ndikuita ando manaka I surrender osachika since 1944 asana muna zvinhu zvakadaro arisati unozatinga ndakasvika time yandakatanga kunzwisisa why wingi D ari wingi D because nezuro pakaita nguva yekuti pakazosangana magafa. Imagine pakasangana magafa, the gaffer himself and the gaffer himself vakasangana pakatange internet yemuZimbabwe ichaputika. I tell you kuti nezuro there were over 50,000 people who were watching live. Over 50,000 people who were watching live. Kana uri munhu anonzwisisa zvinhu zvinoitika pasocial media kuti unongene vanopfuura 50,000 on different platforms. 50,000 ka1 unobva waziva kuti aiwa haasi mafanisi haisi kids game. Unoziva haisi kids, especially muZimbabwe. I know you might say ndakambona ninga anga ine 3 million wanaiona ikoko ndeinyika iyoyo. Muno muZimbabwe torati kana tiri maZimbabweans tiri tega pachedu wakaona uchisvitsa 50,000 vananenge vachiona. What I can just say is Winky D vakasvika ndobva va-underline handitika vakasvika vachisa signature ndobva va-underline vapedza zvavo. Tsamba vakasvika vachira kuti yours faithfully handitika vati signature va-underline kureva kuti aiwa tapedza masports nyaya yese tabva tapedza zvekuti I don't even know and I'm thinking izveso kuti chichi chaitika vanhu vachaita next show zvichafamba sei kana even kana vachinzi vanoda kuita next show kana kuti ani anoda kuita next show I don't know kuti uchazvifambisa sei wezi pesi rasetwa iri mudhara ingatova nyaya yekuti ngoti tiita kutongo acceptawo ngoti malevels tiita kuti tichidzora volume pichana wezi tiita kuti zvakada driver mota ungasvika rev count inenge yasvika kwaiwa inenge yakuti ndokayasvika manye then unonga wazoti hasha mwari tikati tiramba tichivati vape moyo mota inopedzisira yaita zvezve inoita kana wakaiita zvezve havina vanoziva zvemota. Tell me in the comment section. So nezuro kwakarohwa inonzi garamba iwe maniwe garamba ndonga maiona pakara inonzi garamba iwe hatizi tikati episode 2 rekati season 2 kana tongoti the season final wezi according to zvandakanza Prophet Passion vakaita senge vakaitanga kuti hinte kuti yakaita season final but aiwa not season final. What do you think? Do you think kuti inofanira kuita season final yegaramba iwe kana kuti panofanira kudzoswa imwe because chakaitika ndechekuti Prophet Passion vakatanga ivo vachiti guys toda kuita garamba iwe season 2 kana kuti ameno iyo yacho yechi2 garamba iwe 2 zvikanzi toita sei tounzani handitika zvikanzi iwe sha vanhu vakati makagona makaunza Toki last week chichichi zvikanzi but this time vamwe vakati Winky D saka pakabuda zita kuti Winky D zvikanzi navanhu iwe sha Winky D hawezve kumhanya vamwe vakatosvika vatoti iwe uzvinyevere Winky D cheche Winky D ngouya hawire zvisina basa izvi ndevamwe vanhu ava vanhu vanga vasingazivi manje kuti kana gafa rikataura nerimwe gafa panobva paitwa zvekuti zvibva zvafa. Ekuzere malines handiti ndatombopinda mustudio ndichamboenda kuchill sport ka1 chete ndomborovera 1 ndakazonzwisisa manje kuti why Winky D achitikana ukamudena ukadena Winky D unenge wadena maZimbabweans hati kuna mwana kwachinzi the people's chakati isitoita kuti Winky D kuna mwana kwachinzi the people's prophet vana Prophet Passion the people's prophet
nana the people's chakati nana the people. So Winky D tomuti the people's artist saka ukadena Winky D unenge wadena vanhu ende unotupa nevanhu. It's like zvaitika una Ravines, because I've been hearing some people wangashitanzi Ravines inonga nasarara nebhutsu. And I was like, it's like mtaura wangashitanga kuti Ravines akati Winky D haagoni kana kuti Winky D akadhakwa. Alright, there's a video that we did nyaya iyoyo ichinyatsokutsanagurai in detail yakaitika between Winky D fans and Mr. Ravines. Then also vamwe aitokomenda vachitanzi haizve so Enzo Aisha ari kuona, vamwe akatoti apa tinozati apa zvaitenge zvaita opposite. Hamene chii chakaitika nezuro kuti angakasiyana Prophet Passion achienda kunana T-Mac handisika. Then nezuro manje nenyaya dzaibuda, according to nyaya dzaibuda, painzi T-Mac akasungwa. That was nezuro. Painzi T-Mac akasungwa apa Prophet Passion zvavo zviri kuita kudai so. So zvaitenge zviri kuita opposite kuti zvichienda mudenga zvichidzika pasi. Saka I don't really know, but as for now I think there's a video that is coming up just now. Kana you can just check it out on this channel. Yauchaona ndichitsanangura nyaya yaitika chaichaiyo kuna T-Mac nana Mr. Styles. So it seems as if Enzo Aisha was camp yakuita ichidonha here, kana kuti tikati kudonha kana tiri kuzunzika kana kuti chii chiri kuitika. I don't know what's really happened. Then we have got the camp Prophet Passion inoramba ichitoenda up because ndakwana even chero kumajapreza chaiwo chavaitodaidzira kuti aiwa mungoma tutokuna mchiro wamatukwa bamenya wezekana japreza kana wakazviona wakazviona chiti hanzi najapreza hanzi muchimuona muchikuru wamatukwa bamungoma mujapreza vamwe aripo. Saka tingangoti isusu zvidhindo nemasignature anga aripo ese ari necessary in the Zimbabwean arts industry. Mazvidhindo zvakauya adunyepa. Ndakaona vamwe vachitokomera chichanzi Prophet Passion Java is an essential product, is an essential service. You can deny it whatever you want, the way you want, but you can always agree kuti haiwa panyaya dzekuvharisa masports ka mukuru anovharisa masports. Yes, it's true. Alright, kana tiri kunyepa. Alright, let's look at the next one. Ngarimodasei kuti next lockdown something inenge yakaita sei. Kana ndarikuti sei yekumashure yacho yakapedzera yacho kuti zvazvakamira sei. Obva wandikudzawo zvaunofunga. Arona. Yes, haisi nyaya yekuti emotional. We are discussing. Let's discuss this in my comments. Muchimbondiudza iyo kuti next one yo yaunofungidzira chichaita next inenge yakamira sei. Inenge ichifanira kuita sei. Nepasiwa bha parasvika richinosiyiwa. What next? Kuti kutodzosa iwo Winky D wacho kana kuti hamene kuti urikuudza hamene kuti but Prophet Passion ane musikanza zvakaita zvazvo ndinonzi musikanza chero kusiya vadaro vasiya vaparadza industry. Anyway, that's none of my business. Like what some people say. But I would like to hear what you guys think about. Pakatwa garamba yekutanga yakaitwa ndobva kwaya anonzi Toki Vibes nevamwe veisana naJama Standunge Youth Uncle Epatan. Toki Vibes vakasvika vakomana vese vakarova, but Toki Vibes vakazorova zvekuti vanhu vakati tasarenda. Prophet Passion vadzoka futi vakati right toda kupai H2 garamba iwe H2 sikanzi tounzani. This time manje akabva aenda kumafans akati mafans taurai tinzi zvamunoda imimi, toda ita zvido zvenyu imimi. Pamafans papazobuda mumwe akazongotiwo Winky D, because paita vanhu vakasiyana-siyana chichi zvikanzi Winky D. Mumwe akatoseka akati anzi gafa ari kuwe zvekumhanya mudhara, gafa ari ngobatiki zvekumhanya. Mumwe akatoti Winky D awire zvisina basa. Ini ndikatoti ndakatitoonawo zvinhu zvakadai sekuti zvichaitika here, because uzinerari megafa kairi unoziva kuti uyu ndigafa ese magafa. Tinoda kuchiona manje kuti paugafa hwavo ndiripi rimwe gafa richauya, vachatadza kuudzana here kana vachita sei. But zvakadakira YouTube vese magafa, uyu igafa kune zvaanoita, uyu ndigafa kune zvaanoita. Saka chakabva chaitika manje Winky D vakabva vauya, vanhu vakatoona kuti Winky D vauya, vakauya vakabata basa, pakabatwa basa. And ikada unyatsoziva zvimwe zvacho zvese, just go pazim social media ZTN channel ya Stuart Nyamayaro pana pa YouTube, you can watch it and you can see it for yourself.
pakafiwa pakarohwa basa hasi kuti anhu asitomboziva zvakawanda. But I would like to ask you a question kuti do you think kuti panofanira kuitwa garamba iwe 3? Do you think inofanira kuitwa iyoyo kana kuti you think kuti iko zvino pakazosvitswa vakasvitsa pakuita anonzi mafinals atisika bhora rakabva raropira and akoti ndizvandakanza chitaura na Private Passion vakatiwo iko zvino ka takutomboita zvekuti wezi Winged watosvika vakavhara atisika watosvika vakavhara vakia do ana Private Passion mandapiwa maki manenda nangu manatonoarasa mvura saka zvakutiratisikira kuti unanyurunguda unanyurura maki yacho kuti mukwanise kudzoka. So I'd like to hear what you guys think. Do you think kuti Winged afanira kudzoka kana kuti alright kana zvikanzi ngapaitwe imwe yechi2 ndiani mumwe anofungidzira kuti anouya kana kuchinzi Winged haasi kuuya ndiani mumwe anofungidzira kuti anouya? Let me know in the comments box and I will see you in the next video.